Magadien. Tiripo magadien. Tiripo. Kuri se go kuno. Magadien. No faram penyu rise. Ah penyu na. Andite ka. Eh. Mandize. Ah me bazima ina ngalozi. Ho me biyo ndanga to kuzai. Ani ndizi yawo. Ushu. Eh inini ndira tetako anzodzi yababo wako. Baba wane bereka baba wangoro wakuma ni waningina. Sikure sekuru wane bereka babu wako iwe. Na babu wangu ini. Wana babu wakanga wari wakuma ni waningina. Sada inini ndira titu wako. Oh, magadi ya nje. Tufara ibu magadi. Kuhu ndiani. Ah, the gangway was more water. Cobb Vanda don't go take again to say in the Moker since we paid the zero people, Dishagar. Quab don't go present open the Gatong waters, brought up options or one abas. Saga in a my room shop, that don't go to share again to say, do we had no man or boot? I'm opening and change it as soon as Nabutombo Miras Sagana. Soon as Nabutombo Miras Sagana room shop. Penny Wakato, Magadas, who told what I have named Zuroma near, Quabuto, what is she got it to say? The Tongo Mookie and the Tongo Kuno Quakura Basil, who could see the panel. It is a Vandato, I could put in the Vandagua name, Moody. I'm sorry, I Kunguana coqueta bassa nezuro, Mazakuza tanga. Pete Kunguana coqueta bassa nezuro. Nez, I'm not gonna 2 months. One of you, I think you want to go to Fonacum Shaka, you could the moon, second and better to talk about. But you can't deny that. Are you? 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 Wasu kudzidzira avoka vanoroya vese uruna hazvishamisi kuti kusatobara kwauri kuita papa ndo vane vane vari kutobata kuba iwa vakadaro kuti yeuchera hakwandirambi uno pati ava ndinokutaurira vanotokublocka chibereko hautozvari gorerese uno ngato vapa zvanotoda voindi isozo tosara titoga kutongo vapa kana munyu chaiwo ndo vanotoroyerwa munyu ndinokutaurira. I know that I'm going to do so. Oh, tell us so. So, I want to go on. Go on. No, money I'm going to go in the house. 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 I'm not going to go in the house. I'm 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 going to Amenu ukama wachuna ndiwe kuseri kwa iwe chewa kwa sikuze yama yako. Iwe chewa kwa sikuze yama yako. Iwa watu pina jati yama yako.
Unaona ndani ana ana mbona kuti huso hwangu ni hwo husongana. Ano. Kuno waere kana chitau. Haina kana kuti ndikataura ndo ndodawo kuda igwa kaini. Ano no. Kazi kazi inda kuti tonotese vanhu vakavakarurana. Muzo. Kuta sauna wakarurana kudipita. Point yangu kuinzwisa. Point yangu kuinzwisa. Tohosa, tosaru kutaura. Kwa sani kukurorana pano pita. Ama zangu, ne ama zako zao ya pano. Kune wae wae tete wae wae futi wa nge murume. Wae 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 kuya wakita noise na lendu. Awanu roya. Awa futi wa nge murume. Awa futi wa nge murume. Tu wapa munyu wa hindi. Tu wapa munyu wa hindi. Pita, dati I resign. Mereji, mkana wuti. Muna angati kwa indakarota. Kutu wakawana basa. Chimoka, chira. Izvezvi kachienda tinondanana pamberi pavo tovapa munyu kana $10 zvayo vahindi tosara tinechi tinomufaro handimbozi handimbozi kana kuti vanoroya ndovapa mari sei kana ndikashadza kubata mari muupenyu hwangu hwese bora toenda mupandiro munotora munyu kana neshuga kana masamba zvavo. Pete, I'm so devastated. No, I'm so devastated. This is so epimatic, chai. You can't be like jeopardizing my happiness in this house just because your relatives knows that you're... No, man.